takuisa audio tanga takanyarara kubva kare chonetsa vanhu moda kunzi Hanzi ningi daenda kumberi atirwira bhato kukutaurirai chokwadi vana veZimbabwe muchangofa muri muzvimagrupu imomo muchingopedza data kamari kangoda kutenga muchingopedza data. Nyaya iripo, there is need for the voice of people. Kana mukararamba makanyara muchitarisa kuti WhatsApp kana kuti Chamisa ndiye achakuti nhamo ipere, muri kuirasa maZimbabweans. Ndokutaurirai chokwadi tiri kuirasa maZimbabweans. Nyaya iripo ndeye reaction yemunhu wese. If you want to change, it's going to come on your door because you are waibudira vanoitsvaga. Kwere zvokuda kuti Hanzi Chamisa uchachazoita sei? Chamisa ndiye ari kuda shuga chete mumba make. Ndiega ari kuda shuga mumba make chete. Nemako muri kuda shuga. Saka ukatarisira kuti Chamisa chete tisina kubuda, tisina kuratidza nyika kuti tiri kutsutsumwa, zvinoitwa nani? Chamunofanira kuziva ndechekuti ZANU inotya election nedemonstration. Tiri kukuudzai nesuwo tirimo mumundo zvematongerwo enyika tinoshanda nebazi iroro renhingirikini tichotoshanda mumapazi ehurumende. ZANU inotya chinhu chimwe chete, election nedemonstration. Saka muchiona muchirumiswa nembwa mutaundi kana manoita demonstration. Saka kana muri kufunga kuti somebody is going to bring food padoor pako uchiramba wakanyarara uchitya, manzi madhimoni efear nemadhimoni ejealousy bvisai. Ye muprofita yatokuudzai kuti dhimoni refear kana rakachakubatai munomama, muchamama. Kana muchikarama makavhara miromo yenyu muchangomama. Ndokutaurira nyika ine haisi kuzochinja nokuti wakagara mumba mako wakamirira Chamisa kuti azotaure ega. Kana mwana chake chekuita ngaatibatanei tiite izvozvo. Chamisa chakuda kuzodiwa, Chamisa chada kuzodiwa, Chamisa chada kuzodiwa. Amusona mumwe mukomana mwana wechidiki uyu anonzi Chamisa ari kurwirawo kodzero dzemunhu wemuZimbabwe. Ane 45 years, but tikada kutarisa muno mugrupu mune madharama mwana anosvika 50 years kuwakuru kuna Chamisa. But muda kuti voice raChamisa chete ndinoronzwika. Ndikuta kutaurirai namundizive asi muchazota mai vakataura chokwadi patinokutaurirai kuti demonstration ndo rinotya munangagwa. Vanotokutyai vanhu vai. Election vakaririka because vanoziva kuti voice of people rakakosha. Zvino tiri kutokudzaiwa mwezi tinoshanda mumabazi ehurumende kuti zviri kunzi zvacho hazviitwi ndo zvotofanira kutoitwa. Musafunga kuti Hanzi rusununguko freedom kana kuti kudya nekuguta kuchauya kana makaramba makagara mudzimba dzenyu imomo muchifunga kuti pane munhu achanokurwirai bhato iyi. Ivana munangagwa zvavaida nyika kubva kuwachena ndoakatora gidi. Muchaita maita zvemaelection mopera huro nekusora muchiti Nelson Chamisa azodii. Mwana wechidiki but akabuda pachena. Kana imi musati mabuda pachena muri mudzimba dzenyu siyana nekutaura zvakawandisa. Ngatinyarare tirare. Kana kumakoti ikoko munouyawo kumakoti muchiratidza imimi kuti muri kunyunyuta. Kwete zvikuda kusora Hanzi Chamisa azodii. Anofamba ega. Let's unite. Kana tisina kufamba even tichida kuti nyika yedu tiwanewo chinhu chatinonzwa ichi tabudisa tinenge tatobatana tese pamwe chete toita chinhu 1. Ndikuti wakutaurirai. Ini ndakutokuudzai mugrupu ndakutobuda. Chokwadi chandira kukuudzai ende nyorai pasi nandiprofita handidii. Zvimagrupu zvenyu muchaparadza. Mugotashaya nemari dzacho dzemabhanduru. Chiri kudiwa we ipapa pakutokuudzai chiri kudiwa kubuda. 1 moratidza zvamuri kufunga kana muchifa mofa. Saka imi mongofunga kuti imimi munangagwa chabva pachigaro paya nekuti mapopota muri mudzimba dzenyu. Regai ndikutaurire ndoshanda mubazi rimwe rehurumende. Vanhu vaya vamakwara kana mamusingazvizivi vanototyawo kutaura kwenyu, vanototya. Saka makaona mademonstration mangana makakurudzirwa mese mukanzi ngane tinoratidzira makabudirira mangani. Vanotya kuti mukademonstrata matoratidza kuti zviri kuitika hamusi kuzvifarira. Saka imi munoda kuti Hanzi change iuye nani tiri kudzimba ikoko takanyarara. Kana tichine madhimoni efear ngatingonyarareika. Mongoonawo dzimwe 5 years dzapfuura dzasvika dzimwe 5 years kawakomana tongonovhota futi torigwa. Munhu wese ngacontribute tibatane semaZimbabweans nekuti nhamo inewe nhasi ine mwana wako muchaita kadzinza kemarombi.
mukasatobuda kuenda kuika muri kufunga kuti munobudirira kumusha kwenyu muchaita kadzinza kemarombe. Tarisai wese akabudirira akanga abuda muno muZimbabwe. As long as uri muno muHarare, as long as uri muno muZimbabwe, rega ndikutaurire vana vemusangano, mumwe nemumwe uchatambura because yauri kutopiwa haisi kukwana, iri kukupa stress. Tiri kutoshanda kaisu uchitambira, ndiri kukuudzai inenge utori nestress mazuva esaya usina pay unenge usina stress. Isipo pay unenge usina stress. Saka imi zvekuti muri kumirira Chamisa kuti azodi. Chamisa anosvika pakuneta munhu. And remember imba yake anayo, and remember mota yake anayo. Zvese zvanochitaurwa sanction yazouya naChamisa chichi muchibva mabva mudimi futi munototanga kuenda pamagungano emasanction muchinyeperwa kunzi masanction ndo atikonzeresa kutambura muno muZimbabwe. But mavoice enyanenge akanyarara kuti izi ndiri papa kukutaurirai chokwadi. Kana tichiri kuda chete zvokugara mudzimba tisi kuda kuexpressa mavoices edu kana mafungiro edu, handikutinyeperei munangagwa hakupei haasi kuzokupai nyika ino nekuda kwebhiro. Makanoshandisa chii? Makanoshandisa mapeni pamakanovhota uko. Hakuna nyika inotorwa nebhiro, iye anogara achitaura wani. Saka isu what's next? Isenza our voice nezvatichaita ndo zvichaita kuti tipiwe nyika yedu. Dhimoni refie kana rakachatigara tiri kuzomama. Ndiri kutaurira ene zvauri kuita munhu wega wega wakagara zvauti chinhu chakaita ndinovhote ndaita future yemwana wangu nekuti yangu yakaparara. Saka tichaita tumadzinza twewanhu vasina chavainacho. Wekupfuma wachingoramba wachingopfuma muchingonzwa bona 21 farms. Hamuna chamunoita kana chamungazviite because imi mune makagara kudzimba dzenyu. Ini ndoshanda kubazi rehurumende rimwe racho resecurity rinototyisa, but nditori moyo mugrupu menyu nekuda kwekuti zvinochiitika kumabasa kwedu hatisi kuzvifarira. Same pay, same job. Ndaishanda same job iri for 13 years. Ndakatombosununguka nguva yeGNU ndikatotengawo chandakatenga. That was the time yeGNU. Izvezvi same job iroro riri kutadza kuti ndiise chikafu chewana patable. Kurarama iri kia. Why? For the why? Chimbosibvunza kuti you were working that same job pawakamboita something. Saka izvo zvichichi kukutadzisa. Saka ndiri kutaura kuti musangoti Chamisa matokutoti bho. Nenyaya yekuudza Chamisa mwana mudika ne45 years akasumuka and wakapanduka wari paUzeta. Saka mnati aramba chikurwirai mabato zenyu. Aramba chikurwirai mabato zenyu kana muchafa because ivo vana munangagwa wakapiwawo nyika wafa. Wakaipiwa nana Smith wafa. Saka inofunga kuti nyika ichatorwa nebhiro. Kanganwa izvozvo. Imwe election iri kuya 2028 munongorigwa. Munoramba muchitambudzika ndimi. Voice renyu ndo rakudiwa kana kuti zvamuchaita imimi ndo zviri kudiwa. Kwete kuti hanzi election ichazodii. Anoendaka kumakoti kwacho godzoka. Anoneta munhu osewe. And musambope Chamisa mhosva. Handi angagara chikurwirai kudzimba dzenyu ikoko kukurwirai kuti mudye. Iwe ndio chaona zvekuita neupenyu hwako. Ugoziva zvekufunga nepfungwa dzako kuti toita sei seMaZimbabweans mobatana moita zvamune maita kuti mubve mugehena. Musambotoswere muchinetsana naChamisa. Aina aihetiti kana munhu achitonetsana naChamisa kuti aita sei mwana ne45 years omaita sei madhara yaya. Saka kana muchinamata munoswera mumagomo mumakomo muti makatsanya muzwikwe. Wana Israeri wakazengewa kunamata zvakaomarara imisweraiwo kumakomo.